ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikuze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Naiwe ndo pamba pachapa ndo pamba. Okay. Saka vari kuti mai acho handisi kusvika pamba pakadai ndipinde inini ndikira dedzana ikokoko. Zvandiitirwa nemwana uyu chokwadi chokwadi chichiko ichi idanga rehuku chii. Iwe kurumidza ndisida kutambisirwa nguva yangu. Maswera sama. Ndaswera maswera sei. Ndo panogara ngoni. Ndo panogara. Pana mama wangu ari kudai pa road apo. Oh. All right, gendo waona. Alright. Kazwayama. Kazwai. Makadi enyama tiri pedu. Makadi wewe ndi poshe yedu. Makadi kunobviwa. Kwakanaka chaizvo. Anditika. Inini wondini mai amene ndimi mai wangu ni hongu. Right. Andina hangu kufambira zvakawanda pano. Inini chandoda kuziva ndechekuti ngoni mwana wenyu. Mwana wangu ndiro dangwe rangu ngoni. Ndiri kungokumbirisisa. Mai. Kuti mwana wenyu asiyane nemwana wangu. All right. Mwana wenyu mimi ndaneta naye kumba kwangu kundichiedza kumusudurudza pa mwana wangu. Asi haasi kunzwa. Handisi kuda zvangu nemwana wangu. Mwana wangu ari akadzidza. Uye mwana wangu haasi kutomboenderana nemwana wenyu. Ina handidi mwana wangu anochichiko ichi. Anosvogara paiko chii. Handidi. Saka imimi mawira amaita mauya uzoshauda mauya uzoita. Handisi kushauda ndotaura zviripo. Muri kutaura zviripo. Mastandards emwana wenyu neemwana wangu hazvisi kuenderana. Hazvisi kuenderana. Akadzidza akaendawo kuchikoro. Ngoni akaenda kuchikoro. Akaenda kuchikoro ndimona achikokwidza nekudzika nesafari. Uita ndiani iye wenyu wacho akwira nekudzika. Wenyu akwira nekudzika here. Mukore uno ndokupfeka safari. Safari kuita sei? Safari inoshamisa china handidi nezviko izvi chirungu cheubereki. Zvamunoti mwana anogara muhozi. Izvozvo upfumi hwenyu ndazvenyu kumusha kwenyu ndazvenyu. Ndosaka handisi kuda nemwana wangu. Manzwa here inini mukaita zvekutamba neni ini ndokupedzera yamai mwana. Chiko chamunondipedzera. Imi mukaita zvekutamba neni. Imi ndimoto yapamba pangu. So what? Handi ndima yapamba pangu. Hamusi mayapamba pangu here. Handi imimi mayapamba pangu. Ndima yapamba pangu. Handi ngati ndima yapamba pangu. Ndima yozondidena. Handi mire mayozondidena. Ndima yozondidena. Dzokai mutore mota yenyu izvezvi. Dzokai mutore mota yenyu. Dzokai ndati dzokai izvezvi ndirepanyo mota iyi. Pindai mota mubude muende kumba kwenyu. Izvozvi. Reka jo. Fambai izvezvi. Dzokai kusumudza mota yenyu muende izvozvi. Sumudzai muende ndokuudza izvezvi makabuda mota umu. Imi hamundizwa zvakanaka here izvi. Ndinokurova izvezvi muri mumota imomo. Manzwa? Muda kundijairira stereki. Ngona buda hapo. Paende. Handisi kuziva. Kama mwana. Manga mchimuda. Mama wenyu ambosvika panapa. Mama wangu ni mama wenyu asvika panapa vakashaudha mama we panapa. Binti panapa. Handisiva vasvika vavashaudha. Handifunga kuti muchawirirana neni. Otherwise it's okay. Motombotaura namama une kuti mungataura namama sei. But handifunga kuti it's okay. Kendiende kumba. All right. Mama, what was that? What was what? Why do you get so involved in my love life? Mama. Why would you do something like that? Well, Diane. Mama, do you really love me?
Well, do you really love me? I love you, but you're not even considering my feelings, Mama. That's the man I want. That's the man I love. The man of my dreams. Man of your dreams. Yes. What dreams? Dreams. What dreams? Tell me. You don't know just because I'm But why do you have to be so controlling always? I'm no longer a child. Listen. And this will control. You are still my child. I know. Yes. But so ndakura mama. For you. Ndakura. Ndakambokudzira kubva panapa pandakatanga kushanda makaramba. So why are you getting so into my things? Listen. Waida kubva panapa kuti uende kukunogara nemukomana wayo uchikachengeta mukomana nemhuri yekumba kwawo neurombo hwekumba kwawo uya nenhamo iri kumba kwawo kuya yese uzangu kuti ndasingatombozivi ndo zvapakaita pamba pacho kuti ihozi here kana kuti chii. Ukaneriyo nhamo yacho yandiri kuda. Saka uda unovachengeta iwe manje. We'll be together through thick and thin, mama. Ndinoona tuchifamba pamba pacho kuti tuvanhu here kana kuti chii zvese zvezvi hazvindi mumaoko mako iwewe. That's so unfair. What is unfair? Zvamuri kutaura izvozvo zvisi unfair. Mama musiri kufanira kuenda ikoko. Mafanira kungotaura neni. Ndoziva kuti ndozvitaura sei. Tarise mune zvamaitiri ndakunyara kuenda ikoko. Take the next step. Mama ka. Why are you being so wicked? I'm not wicked. I'm not wicked, my child. I'm just trying to try. I'm trying to help you. You don't to understand. Have a better life. You don't understand. You don't. And you understand. Handinyaadze moyo wangu here. So I understand better. Uchazonditaurira mangwana acho ayo. Marohwa nenhamo dzekumba ikokoko. And marohwa nenhamo dzekumba ikoko mune makudzoka kwandiri futi. Izvozvo ndo zvandisiri kuda. Mama, let me tell you something. Love will always prevail. Pane doro machokwadi, nothing can stop the love. Apana kana chinotomboitika. Akamwana kaJona aka kaka. Kutonga kakagarwa nemhepo dzese dzekumusha kwako. Mwanangu. Isusu pano tinokufarira mwanangu. Kutaura chokwadi. Kunyangwe muri yese iri pano, kunyangwe murume wako yengoni wacho yeye. Vanokufarira. Asi chiri kuitika manje kumba kwenyu ndekune dambudziko. Nokuti amai vako pano vakauya vakatuka takaita kunge ticharovana pano. Saka hazvizopa chimiro chakanaka kuti tirambe tichingotaura nyaya imwe chete tichingodzokorora. Zvinokonzeresa dambudziko kwandiri kwauri nekuna mwana wangu Ngoni. Izvozvo wakanga wakutosungisa Ngoni. Saka inini zvinenge zvakundishungurudza kuti nyaya idzodzo dzirambe dzingotenderera tingoita zvinhu zvisingaperi. Saka mene iwo kuti uri kuzvionawo sei nyaya iyoyi. Nangu mama Ngoni ndomuda zvekutoda nemoyo wangu wese azvitomboita kuti ndimusiya handitokwanise kurarama asipo. Ndichataura nawo mama wacho. Hongu haukwanisi kurarama Ngoni asi iwo kuti urarame Ngoni asipo hazvigoni. Asi dambudziko iroro amai vako vanoritambira here? Ndinonotaura nawo. Unonotaura nawo kawirirana nawo here amai vako? Nokuti kaitiro kawakaita panapa akana kundinakira akana kundifadza. Taura chokwadi. Ndinotaura nawo zveshuwa handikwanisi kusiya Ngoni handitokwanisi zveshuwa. Kana uchikwanisa hako kuti iwe unogona kutaura nawo. Tinozonzwa iwewe kana wadi wakurukura naamai vako. Anditika ndichazobvunzawo Ngoni wacho kuti iwe pauchataura naamai vako iye anenge achitiwo kudii Ngoni nokuti iye Ngoni wacho atoriwo mudambudziko. Ari kutotya izvo zvekutaura kwatinoita kuno. Ari kutya kuti zvino nyaya ikaramba ichitenderera tinopinda pachinyazi. Aiwa ndinotaura nawo kana zvitoro zvondinotoyamuzogara kuno kwandangana basa nazvo. Unouya isi tinokufarira. Hapana munhu anombokuvenga pano pamba. Iye Ngoni anokuda. Vamwe vese vanokufarira. Asi nyaya chete iri kuna amai. Nokuti isu vakuru tega kuti tizotadza kuwirirana nenyaya iyoyoyo inenge inotitinetsei. Inotitambudza manje kuti tirambe tichingotenderera nenyaya isina basa. Yeah? Tado papa now. Why?
You're not even considering Shantinoda Sengwana wenyu. And ndasvika po point woti ngati pa stage yekuti ndakutanga ku develop a hatred towards you. So I just want to avoid that. Saka udabva pana pamusana peka mukomana. Pamusana pe murume wangu. You know what? Uvuda kuramba uchindi. Well, let me tell you something. Pane mamwe ma hidden buttons angu awa kupressa manje asingaiti. Unoenda. Waenda mukomana wako aumoni. Aumoni futi. That I mean it. And I'll deal with you. I won't do anything, Mama. I know you. That enda. Asimukomana wako aumoni futi. Hello? Hello, officer in charge. Are you still an officer in charge? Oh, God, that's wonderful. Okay, now you know that you owe me a favor, eh? Now it's time. I need that favor, Manji. Thank you. Makadiyo nyama. Tiripo zvedu. Ko ndo pamba panogara ongoni. Anogara pano. Alright. Ini ndoitwa officer mazuva ndadzoka. Mukomana anonzi Ngoni. Alright mati ndiye. Alright mukomana atobatwa, mukomana ane mhosva saka mukomana ndo atikutotsvaga tapenda naye izvo. Aiwa, naye amupurisa. Kupi Kati chikumbiro akapare ingoni. izvo munonozvinzwira kupolisi. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu rega tichienda nemukomana. Munotera muchizvinzwira ikoko mukomana. Officer pana chandikatadza. Hapana kana kutaura naye kana kuita sei. Konoitaura. Oh mama, it's okay. It's okay. It's okay. Alright Ngoni mwanangu. Alright Ngoni. Alright shatera. Saka mama toita sei nyaya yemukomangoni? Nyaya yemukomangoni chingaitike ndechekuti iwe ungatoenda kunoudza musikana wacho. Anditika? Unofanira kuenda kunoudza musikana wacho kuti ndo zvaitika. Amai vacho ndo vakakonzeresa. Alright. Saka alright, enda unomuona kana wasangana naye unomuudza izvozvo. Masara sei watete? Tisipera sei? Ngoni aripo. Ngoni aenda kujeri, asungiswa mama wenyu. Ngoni aenda kujeri arikutorwa mapurisa izvi. Mama vangu inini. Mama venyu chaivo. Manyatsomonera chienda. Ndakamuona toiswa njeye mana asi chaivo. Shuwa ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Handizokurwadzise iwe, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze.
Mama, what did you do? Sorry, Mama. About? Kubudisani kumjeri? Pandaitaura iwewe ndichiti siyana naye mukomana uyu. You thought I was joking. Eh? What you didn't know is I can wrap him around my finger. No, Mama, sorry. You know what? Mwoyo wangu wakatogara uri murefu. Ndipanda kubereka iwe, ndipanda kurera nemwoyo murefu. Kusvika ukure kusvika pawava apa. Iwe ndiwakuda kutopfupikisa mwoyo wangu wanga wakazvirebera. Kuzvinzwa? Eh? Achagara mujeri kusvika 7 months dzakwana. By the time achabuda, he will be a good guy. Iwewe futi, uchange wa right futi. Chingete utabude mjeri, Mama. Wena, ndakudza kuti handisi kumubudisa mujeri. Achaburitswa mujeri nevanofanirwa kumubudisa mujeri kana nguva yake yakwana. Uri kundinzwa? Next time kanditora chinhu, teerera, because I always mean what I say. That's me, eh? Totorona kote. Mama. Apa mama takukumbira mama. Asi ukadzokera noonayo. Tarisa uone. Akukushashira basi. Auchaenda kubasa. Mbuditsa icheche. Akaburiswa iwewe uchaita sei? You know what? I'm done with all this bullshit. Now get up. Both of you get up. Handisi kudzokera mashure. Munozvinzwa? Handisi kudzokera mashure. Tachukumbira mama achikwanisa kuti mubuditsira. Dati, you are wasting your and my time. Okay? I want... Nokuda kwako. Izvo akutopikira jeri nokuda kwako. Ndakakudza paine time. Ndakupedza nini? Whatever you're going to say, and skudera and nenazvo. None of my business. Asi, Mama. Get out. Ndakambokudza irisa unzwi. Iyo tatasaoni manje. Ndambokutaurira. Nonsense. Shit.
Lindy, I don't know what to do. Toita sei? Pakashata shama. Ndandotiri kutombofunga kuti munzira dzangu kusvika ipapo kai. Ndatoperewa. Kujeri. Asi kana munhu achinge andipikira kujeri 7 months ndozomusiya. Watomusiya chama 7 months dzese dzagara ari momunhu iri mujeri. Waziva mama kuti ane dzimwe pfungwa dziri. Ndisiya mutotangira ipapo. Watomusiya chama rumwe unewo waridzi. Oramba angori mwana wekujeri. Lindy, I'm confused right now. Handisi kutoziva kuti ndoita sei. Handisi kutoziva ndoita zvekuita sei chaivo. Unoziva vanhu kumba kwavo vanhu vanotambura futi. Mama vake stress. Kana kutoita step ahead chama. Asi pakashata. Nchembere. Ambotaza fesi yawo chaicho batati mukatu. Amboitarisa. Ndatombotyawo. Watotadza kuti ukatobuda chete ukatongodzokerana chete pane dzimwe shamwari dzimwe pfungwa dzawatori nadzo mukatongodzokerana chete akatongobuda ngono. Meno tichaona kuchaira tsvimbo nedoro. Amen. Mumbozvitaurawo henyu isusu. Unombonza RUDO IBOFU asi apa shamwari tasoni zvazvazoita. Ndauyawo amai. Ndauya amai wangu. Ndauya kuzokumbirawo ruregerero amai. Nekuda kwekutadzirwa kwamakaitwa nemwana wangu Ngoni. Ndauyawo amai ndinzwirewo tsitsi. Mwana wangu asaendewo kujeri amai. Aya. Pandakakuudzai mimi kuti taurirai mwana wenyu kuti asiyane nemwana wangu. Maifunga kuti ndiri kutamba? I told you ndakakutaura kuti don't mess with me. Ndiri kuzvinzwa amai. Don't mess with me. Makandimhanyisa panapa kumba kwenyuko. Muchinhikirikira muchindinyadzisa ndiona kunge fanika munhu anopenga. Ini ndaive ndichifambira nyaya yekuti mwana wangu ngaasiyane nemwana wenyu. Handisi kuda zvangu mwana wangu kuti afambidzane nemwana wenyu. Hongu amai ndiri kuzvinzwa. Ndakambomutaurira Ngoni chisiyana nemwana wevaridzi. Munoziva zvinoita mwana. Vana vanotadza. Dai zvo zvamaiziva dai zvo zvamakaita musuya. But imakazviona kunge munhu anonyatsoziva stereki. Zvinotadzika amai. Musadaro amai. Aiwa akambogara 7 months kujeri. Kati mwana wangu anogara kujeri rapo. Yes. Akuzogara 7 months akadzigara. Anobuda imwe right. Musadaro amai. Akada kuona mwana wangu futi. Musadaro kati ndapota hangu munhu wangu ari ndiregerereiwo kati. Ndiregerereiwo amai zvinowanika kani wedu mwana wangu unofira mujeri here kuni. Ndapota zvangu. Kuti you can be humble as this. Ndapota zvangu amai. Musadaro mwana wangu amai. Shuwa ndini. Mnomari. Musadaro. Mwana wangu makundinyaudza. Zvisinei hazvo. Handiti ndichafunga nezvazvo. Handisi kupai mhinduro yezvezvizvi. Ndichatotanga tafunga zvinodhipenda nekuti hasha dzangu dze dzakamira sei. Ndichanyatsofunga nezvazvo. But not now. Mazvinzwa. Zvinhu tu kuenda kujeri kana kuti andichaona. Asi dai mandinzwirawo tsitsi mwana wangu ndiye ega. Ndiye anondichengeta Ngoni. Zvemisodzi yegarwe zvandiswa kuzviona. Musadaro amai ndapota zvangu. Chibudai mota mangu. Musai makandidzinga pamba penyu unge imbwa. Murikuzvinzwa? Budai. Get out. Out. Nonsense. Such an idiot. Like mother, like son.